Manheru akanaka. My name is Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadiniwa Prayer Group. Nhasi ndauya nemusoro weshoko unoti ndiana akadaro. Genesis chapter number 3 kubva paverse number 10. He answered, I heard you in the garden, and I was afraid, because I was naked, so I hid. And he said, who told you that you were naked? May God bless the reading of his word. Manheru anondoda kungoencourage umwe munhu. Wandinofunga kuti ane dambudziko raanofunga kuti dambudziko nekuda kwekuti zvakataurwa nevanhu asi musoko raMwari zvisimo. Sipati chapedza kuencourageana, ndoda kuti udzokere musoko raMwari mudzimai, wadzokera musoko raMwari wodhiniwa tonamata pamwe chete. Handina chimwe chinhu chandinogona kunze kwakungoita kuti munhu adhiniwe, munhu angosvotwa, munhu angotarisa mararamiro ari kuita, zvongomusvota obwekana nesituation yaapinzwa maari naSatani otsvaga Mwari. Bhaibheri rinoti Satani apedza naAdhamu. Chaakagona kumuudza ndechekuti hauna kupfeka. Apedza kunyangira Adhamu, apedza kumuvaraidza, apedza kuita zvose zvaaigona kuita naye. Chaakasiya amuudza, haana kusiya amuudza good news, but Satani akasiya audza Adhamu bad news, akasiya audza Adhamu zvinobohwa. Chaakasiya angomuudza chete ndekuti Adhamu hauna kupfeka. My God, my God, my God. Apinda mumba mako, apinda mukampani, apinda mumarriage. Hapana chakanaka chaanomusiya kuudza, hapana chinobatika chaanosiya kuudza. Chaanogona kusiya kuudza ndechekuti murume wako hakude, chaanogona kusiya kuudza ndechekuti vana vako marombe. Apinda mubedroom menu, chaanogona kusiya kuudza ndechekuti murume hakude. Apinda pabusiness, chaanogona kusiya kuudza ndechekuti profit yako ishoma, uri kutambisa nguva. Hapana cha Bhaibheri rinoti apedza naAdhamu, chaakasiya amuudza ndechekuti murume kufamba wapedza gadheni asi hauna kupfeka. Makaproshata bahaya. Simwari pese pavaifamba naAdhamu, Bhaibheri rinoti aigara akashanyirwa naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vari vese naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vachiyanana naMwari. Bhaibheri rinoti vaive shamwari neshamwari. Sipese paishanyirwa nedenga, hapana Mwari pavakasiya vakamuudza zviri negative, hapana Mwari pavakasiya vamuudza kuti hauna kupfeka, hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvinomushungurudza, hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvokuti anohwanda kuseri kwemuti. Akuzuva akapinda Satani muupenyu hwaAdhamu, amusiya amuudza zviri negative. Auya kuzobvunza vamwe amai kuti ndiani akadaro, ndiani akati amurorwei, ndiani akati amuite vanai, ndiani akati amushandei, ndiani akati amupromotwe necredit iyoyo. Bhaibheri rinoti haupromotwe necredit iyoyo. Ndiani akati auwane basa. Ndauya kuzobvunza vamwe munhu, ndiani akati auwane. Bhaibheri rinoti Mwari semazuva ese vachiziya kushandira muranda wavo, vashanya muupenyu hwaAdhamu, vanowana Adhamu akawanda. Pavaisimbosangana mazuva ese vakashaya Adhamu, Bhaibheri rinoti Mwari ndokutanga kutsvaga Adhamu. Kati Adhamu weuripi? Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari paposition anofanira kunge ari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamapromotion anofanira kunge vari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamamarriage anofanira kunge vari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari padzimota dzaanofanira kunge achidrive. Mwari vachisvika paposition yavanofunga kuti ndikasangana namainhingi ndopanofanira kunge ndiona vari, ndikashanya kwamainhingi ndofanira kuona vane imwe level, ndikashanya kwamabaningi ndofanira kuona vakapromotwa. Mwari vachisvika ipapo vanoskoshaya munhu vodedzera naye uripi. Pane vari kudedzerwa manherani, Mwari ari kubvunza kuti madzimai muripi? Position yandinotarisira kunge muri ipapo, tichisangana ipapo handipo pauri. Pane ari kutsvagwa nedenga, muimbi anofanira kunge ari, pane ari kutsvagwa nedenga, mukereke anofanira kunge achiparidza, pane ari kutsvagwa eprashata paha riboshata maha. Bhaibheri roti Mwari vanotsvaga Adhamu, Adhamu ndokushayikwa, Mwari ndokudedzera, zvikanzi ndakawanda mashata maha.
vakawanda pamaposition anofanira kunge vari nekuda kwezvakataurwa newakaipa vakanozviwandisa mukakona kekupusha chingoro nekuti Satani akati hauna kudzidza wakanozviwandisa mukakona kekuruka musoro nekuti Satani akati haufu akapinda muofisi pati manheru ano ndauya kuzobvunza ndiana akadaro kubva kuna Genesis kusvika kuRevelation ndiana akadaro amai ndiana akati hamufe makapinda mumuchato amai ndiana akati hamufe makaparidza amai ndiana akati hamugone kupinda mumba amai ndiana akati hosha iyo haiendeyo amai ndiana akati chibereko chaparara amai ndiana akati ndiri kuonwa manheru ano ndichitaisa bhuku raRomesa bhaibheri rinota the womb of Sarah was as good as dead pati Mwari hapana pavakamuudza kuti haufu wakaita mwana pane mudzimai wandauya kusodena pane mudzimai wandauya kusomutsa hasha pane mudzimai anzwa kugara achidemba nhamo pane mudzimai akatoita give up ndiana akadaro amai kuti hamufe makaita imba mudhorobha ndiana akadaro amai kwamurewa kwamuri uko kumhondoro kwamuri uko kuchifu kwamuri uko mukateni mamuri uko ndiana akadaro vashata mahaya aterera bosha muretariatora bauteterianda rikatarara boha murisa kamauta hedarara bosha amai ndiana akati hamugone kunamata ndiana akati hamugone kusanya ndiana akati hamugone kuparidza ndiana akati hamugone kunamatira varwere amai ndiana akadaro akati hamugone kuronga musika amai ndiana akadaro ata munhu akuti ndiripa asi ndakawanda ndaona ndisina kupfeka Mwari vakati language handiiziye muupenyu hwangu pana ashumira kwauri manheru anodauya kusoekare chomwe pana akashumira akakuita kuti uwanze pana akashumira akakudzosera kumashure pana akashumira akakudiscouragea pana akashumira akati eziyo airapike ndiani akati kensa iyo airapike ndiani akati emeningitis airapike ndiani ndiana akashumira mukati meupenyu yenyama ndauya kuzoencouragea Mwari vanoti Adamu handina kumbopfira ndakudzidzisa izvozvo kudenga hakuna language iyoyo kwandinogara hakuna language iyoyo ndauya kuzodeclare manheru ano pane zvakataurwa nedenga zviri better than zvawaudzwa newakaipa anoti nemavanga ake takaporeswa haufa uchirwara iwe pane zvakadeclare nedenga zvidarika zvawakaudzwa naSatani anoti it became poor for us to be rich heprashataba riproshataba pane zvakataurwa nedenga kudarika zvaangakuudze anoti the least among you who become a nation Matarabosha, Riprakataba, the least among you who become 1,000, the smallest who become a nation. Whose reporter do you believe? Whose reporter do you believe? Kuneva kakongluta, and defenda kaitenga, motkari yoyo, kuneva kakongluta, and defenda kapasa, digriro, kuneva kakongluta, and defenda kachata, kuneva kakongluta, and defenda kaitamana, makora afamba, kuneva kakongluta, hakuna kure kwandinoenda, and defenda kaparito, sindauya kusodikle, ndiana akadaro, kana zisimo mpaipe, hey woman arise, declare what the word of God says. Musimai sumuka, taura zinotaurwa na Mwari, kwete zvakataurwa na tete, kwete zvakataurwa na mbuyi, kunyange vakati anzirorwe, denga rakati ndinororwa, kunyange vakati akuda kure kwandoenda, denga rakati ndinoenda. I will excel, I will excel, I will excel, I will exceed the things, I will go far. Kunyange vakati andibate mwana, Bible rinota, sing you are barren women, for there shall be no barrenness among you. Diana kadaro, Diana kadaro, Diana kadaro, Diana kadaro, Diana kadaro, Diana kadaro, Jibraso bratopa, Diana kadaro, Nerimwekore,
yakapuwa mariposi ekuti mwana anorwara nepfari asi ndakaramba ndikati azvimo mupaipe okuchiremba mataura asi azvimo mupaipe handitende any other report riproshatapa makatariata namoya uri kuchemai shaya akabata ndiana akadaro ndiana akashumira mauri ndiana akashumira eprasopaha riproshatamaha ripapapapapa riproshatakaha retetete prosha amukutumakate. There is a man who can speak better than any other man. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. His voice I love to hear. His voice I love to listen. His voice I love to hear. I'm here to declare aripo anotaura zirinani mukati moupenyu hwako amaisumukai reverse unakedness wamaudzwa newakaipa reverse sickness yamaudzwa newakaipa reverse divorce yamaudzwa newakaipa reverse it kuloja kwama